Chakiri body session. Yo tipsy. Chi voice catalyst out ya la nation. Easy. Yo stizy. Another banger. Ndagara ndichikuona ndakachikora nemaboys pese paunofura ukukonzeresa noise vakawanda kukurwira mugeto uringe usiringirosi yakadona maoko machivoice naiyo bhodhi yako utori 2 in 1 taipe munhu wandoda Julai kana Juni panchashiya newe blanket negenda imwe planet uri jigijigi yeviat simbi uregonerie basa uri mabhanangana nemeni ndatadza kutaura pakaipa meni runako rwako rwazoita ndigobata peni ndokupa zita rechirasta wanzimeri jeni uri mabhanangana nemeni ndatadza kutaura pakaipa meni runako rwako rwaitaka ndigobata peni ndokupa zita rechirasta wanzimeri uri chikara bhodhi yako yekurakidza kungwara nekufara wasiya geto rese nechikara uya pedyo neni vasambokuona mahara ndakuvhara ndofila samudhara chimbofambayo kastep ke ukashaka step ke kuchimaslenda vanoita hasha stishi ona mwana anogona kufamba apa wanzwa ndati wainop ndafunga uri simbi yebasa uri mabhanangana nemeni ndatadza kutaura pakaipa meni runako rwako rwazoita ndigobata peni ndokupa zita rechirasta wanzimeri jeni uri mabhanangana nemeni ndatadza kutaura pakaipa meni runako rwako rwaitaka ndigobata peni ndokupa zita rechirasta wanzimeri jeni ndakachikora nemaboys pese paunofura ukukonzeresa noise vakawanda kukurwira mugeto uringe usiringirosi yakadona maoko machivoice naiyo bhodhi yako utori 2 in 1 taipe munhu wandoda Julai kana Juni panchashiya newe blanket negenda imwe planet uri jigijigi yeviat simbi uregonerie basa uri mabhanangana nemeni ndatadza kutaura pakaipa meni runako rwako rwazoita ndigobata peni ndokupa zita rechirasta wanzimeri jeni uri mabhanangana nemeni ndatadza kutaura pakaipa meni runako rwako rwaitaka ndigobata peni ndokupa zita rechirasta wanzimeri jeni yo Raskay Mashasha Junior Shakata yo Ivan Reigns big up DJ Popman most wanted uri simbi yebasa uri mabhanangana nemeni ndatadza kutaura pakaipa meni runako rwako rwazoita ndigobata peni ndokupa zita rechirasta wanzimeri jeni uri simbi yebasa